pamusoro ichangamiro. Nawe yandinayo hongu. Nawe yandinayo changamiro ndeye kudai so. Ndakaona mudzimai wangu achidanana nomurume anonzi Rio Chimwa. Chikonzero chokuti ini ndakamboita mwedzi mutatu ndisipo ndiri kuHarare. Ndaita zvekuhodha ndichitenga mombe ndichitengesa. Saka mudzimai wangu uyu akadanana nomurume anonzi Rio Chimwa. Ndadzoka kumba, mudzimai wangu chakandipa picture yekuti mudzimai wangu ane munhu wakufambidzana naye. Ndechekuti maitiro aita mudzimai wangu kumashure kwese kubva ndamuroora ndichigara naye, tsika nehunhu nemagariro yaakanga akuita asi ndiwo akanga akuita mumashure mokunge akudanana naRio Chimwa. Dzimwe nguva takurara, mudzimai wangu airara akapfeka chipfeko chomukati. Ndobva ndamubvunza mudzimai kuti ko chii ndikumbozvifambisa sei. Mudzimai wangu anonditi iye ndanga ndakanganwa. Chechipiri ndechekuti mudzimai wangu akapuwa foni naRio Chimwa. Ndakamubvunza kuti ko foni iyi wakaiwana sei? Akanditi foni iyi ndakaipuwa naChimwa mushure mokuti ndakatenga imwe foni yakanga yafa. Ndapandati ko iyi yaitewo diki wakaiwana sei? Akati zvoni foni iyi ndakaipuwa naChimwa kuti ndifanire kushandisa. Ndakati pakuita sei? Chimwa murume wako here kana kuti inini ndinofanira kukupa foni? Zvadaro ndobva ndazomboenda kuchechi. Ndakatanga kuenda kunhamo uri musi wechipiri. Mudzimai wangu ndakamuti hande kunhamo musi weMande. Mudzimai wangu akaramba. Saka kunhamo ndakaenda Mande chipiri chitatu ndobva ndadzoka. China ndobva ndaenda kuchechi kuchawarura. Ndaenda kuchechi kuchawarura musi China. Ndakazodzoka Friday. Ndasati ndadzoka Friday, mudzimai wangu uyu akapuwa huku yakaurayiwa nomurume anonzi Rio Chimwa. Huku iyi yakauya pamba yakabikwa nomusi weFriday iwoyo, yakadyiwa yakapera ndisipo nomusi weFriday. Nyaya iyi inogona kutodzirembesa tisine nyaya dzakawanda. Ngozi munhu wacho naapo wokutora mukadzi wacho haapo. Kana kuita rombora kana kuti mukadzi wacho naaripo. Saka ndopataimoti nyaya idai patokufira pabhika. Ndinokwanisa hangu kupindura pane zvavataura zvacho pamusoro changamiro. Zvataurwa navarume vangu zvokuti anzi huku nezvekuti foni chii. Foni yavari kutaura ndeyangu ndakashanda kupi. Right, tingatendereza ichokwadi here kuti maidanana nemurume ari kutsanangurwa nemurume wenyu. Chokotobaramba. Taurisai. Kwete changamiro. Hamudanane naye. Saka simuri kuona kuti nyaya yenyu manje maakutoita sekuti imi mavaviri ndimaakutotongana. Imi mune zvibatiso here zvemameseji, mafotosi kana maaudio ekuti mudzimai wenyu anodanana nemurume. Right, maaudio handina. Nokuda kwokuti mudzimai wangu uyu murume uyu ndakamuudza kuti mufonere, akamufonera foni iri panhingiri tatakahaidha nhamba. Tahaidha nhamba, mudzimai wangu ndakamuudza kuti murume uyu mufonere. Murume akamufonera akati wane foni here? Mudzimai wangu akati hongu. Zvakanzi wakadzorerwa here line? Mudzimai wangu akati hongu. Zvakanzi saka tosangana kupi? Mudzimai wangu akati zvanzi ngatisanganei kumunda. Kumunda kumurume uyu Chimwa ndokwavaisanganirana. Pavaifona apa taitova tiri tese. Right, mirai makadaro. Ichokwadi here chiri kutaurwa nemurume wenyu? Kufona ndakafona. Saka imimi manje musatambise murume wenyu kana kuswera muchitenderedza murume wenyu. Munhu yaiti musangane kumunda maenda kusakura. Hataenda kusakura ndi kuda kutsanangudzawo chokwadi chaichizere. Kuti asida kupedza nguva kana kuenda chakane gakyo iri varibeka. Manori zvara nhasi ari chingati murume yasingauri. Mazari kake chingati? Kechitatu. Ko chikuita kuti asauye panhau ichi. Kana pasina nyaya. Iye asina mhosva.
plus mubvunzo wangu wekupedzisa kwamuri sarudzai nhasi kana kubva magara mabudira murume uyu muri kuda chikomba ichi kana kuti muchiri kuda murume uyu? Murume wangu ndomudai, dai asingamudai ndingadai ndikaenda kumba kwedu kare. Aiwa, handina kubvunza zvokuti dai musina kuenda nokuti izvozvi sei tiri kuzvibvunza matenderana nemashoko ataura ekuti imimi maitaurira nechikomba muchiti tisanganei kumunda. Imimi nechikomba ichi maizosangana kumunda nguva iyoyo maida kuenda kodii umbowo huri pachena kuti kune zviriko kuseri kusangana kumunda. Saka imimi musaswere muchitenderedza murume wenyu kuvhikirira chikomba. Chikomba munochivhikirira chete ndiko kunge mimi maako uchiona kuti uya handichadawo bheta ndichivhikirira ndiende kugara nechikomba. Asi mimi ndinotosarisa kuti murume iyo asauyewo nokuti akauya pakare papa muchamurapira murume wenyuyu kuti hainizvo zvandidini hatizvizivi koka mukutorambana asi muri kutenda kuti hanzi taifenderana kuti tiende kumunda. Izvo pamauya apa muchibva kumba mauya muchiti mukuuya kupupura zvipi kana chizonarune Ndaya ndichitini ndikuenda nopupura zvandoziva pamberi pedare. nai vakadzoti pamasvika vatora mushana vava vachiti uchivabvunza kuti nguye kusvika muchiti kudii panyaya Vari kusvika uchipupura kuti murume uyu vakadana naye kwe3 months vakarara naye kamwe chete. izvo zvakabvara nomurume wenyu Nhau iyi yakati zvakabvara nomurume wenyu izvo baya zvamakataura nomurume wenyu zvamakapupura Handisi kutenderedza asi kundaida kuti nditsanangure wandisamba Nyaya haidi kuswera muchitadzi ndinoda kutsanangura. Mainodimbura ichokwadi kuti munhu uyu ndakadanana naye asi ndakasangana naye kamwe chete. Nokuti apa hapana munhu wamuri kupindurana naye. asi kuda kutsanangura here maitiro yamaita handisi tombotsanangura maitiro ataita asi ndoda kungotsanangurawo mazwi ari mukati memwoyo mangu zvomati hamudopedzerwa chikuva amaitaurai Hadzitaurai zvapiwa kugara zvakamuchida kutaura zvacho Mazwi ari mumwoyo menyu. zvekutaurwa navarume vangu zvekuti hanzi pakafonewa ivo ndovakatanga kufona handiti vachifonera achimwa ndobva vatichi taurai nechi nemunhu uyu muite seungeni ndisipo vachiita sekunge vasipo akakubvunzai munzo kuti nichi handipo mutaura chi naye momuti handi tinosangana kupi uku mushure makunge ininiwo ndaigara ndichitawo sei ndichishungurudziwa handiti saka munhu unozongotendera kuti oraiti zvipo zvachina zvamuda zviitike ngazviite sei ngazvingoitika Mirai, mubvunzo wobva wati imimi kamwe chete kama mubvunzo wobva wati kamwe chete kamuri kutaura kaikai makasangana kupi? kubvumira kwokuti nini ndaishungurudza ndichirohwa kuti taura kuti ndezvechokwadi ndezvechokwadi Pamusoro wechangamwe uyu mukadzi hadi murume akuita chikomba ndochokwadi. Haisei kuna changamire. murume wangu totomuda chikomba ndakana basa nacho Chinonzi ngorai mati inzwai iyo zvimandipa mumubvunzo. Mati murume wenyu chikomba hamudi? ndati chikomba ndabasa nacho murume wangu ndomuda. Chinonzi chikomba munhu akaita sei? Isai kuna changamire. Ende vari kutochiramba nacho kuti chikomba handichide. Pamusoro changamire taakuisa kwamuri kuti muchijekesa samanyanga maita basa regai nditi ambuya mune rombo rakanaka kuti murume anokudai nyaya dzakadai sovamo kungonzwa chete kuti ndozvaita mukadzi imba yapeya yatoparara mutoya kudai so zvamuri kutoita so murume anokudai tendai mwari itotendai mwari kuti mwari akanaka murume asi kukudai uyu saka ndiri kuti zvaa zvakatonaka chaizvo zvamusiri mumatanga kuti nyaya titonge nyaya dzakadai zvinowanika zvinhu zvezvezvi asi zvaitoita kuti kubvuma kwenyu kunoita kuti musunungure anobva asununguka muchigara zvakanaka pasina mhirizhonga pasina matambudziko ende iye haapo ari kutotadza kuti akudari nyaya yekunyara kana zvakanyorwa hatina kuzoveresa tsamba yekwasabhuku iri ngopupura zvimwe chete kuti nyaya iyi inotozivikanwa kuti ndo zvakatoitika izvo imimi chii chamuri kuda kuti murume uyo akubhadhareyo kuti akarara nemukadzi wenyu? pamusoro wechangamire
inini sekuzivawo kwangu dzimwe nguva pamwe kurasika. Dai ndanga ndine muchato nomudzimai wangu. Ndoda kuti andibhadhare mombe. Zvinoita kana chakumatarire singana kuziva kuti zvinofambiswa sei. Ani mazwa kuti toda mombe imwe chete. Hatoziva. Saka ndaita kubatsirwa kuti dai ndine muchato pamwe kana une muchato unoda mombe dzakawanda. Kana usina muchato mombe dzinoderera pa ndokufunga kwake. Mune mhuri yakakura sei nemudzimai? Tine vana vaviri. Mutine vana vaviri. Saka ndiri kuti iwewe chii chauri kuda watadza kutaura. Pamusoro wechangamiro ndisati handira kutadza kutaura. Pakandira vaedza kunyatsa kutsanangudza vanhu vandidambura. Inini ndiri kuda kuti andibhadhare mombe 7 ne357 yemacost andaita. Ndauya kanokwana kuita ka4 kunoku. Regai nditi danho ramambori kumba kuwedzera kana kutambudza nenyaya yekuti atadza kuuya kuti kudare achapiwa mombe 5 dzaachapiwa kwete 7. Achapiwa mombe, uchapiwa mombe 5 dzauchapiwa dzekuti murume uyu kake chitatu achishinzwa achitadza kuuya. Zviri kuzwika? Uchapiwa mombe ngani? 5. Nemari yemakosi ndaneta nekufamba nyorai $200. Imi mamai ndinozongoda mbudzi imwe chete inoya kwamambo kuti musazozvipamidza futi kukanzwa nevarume vanhu. Zviri kunzwika? Ndoda mbudzi imwe chete yandinozoda musi wa10. Musi wa10 ndozoda mbudzi imwe chete kuti musazozvipamidza. Mambora kuti nini ndoda murume wangu chaizvo kudarika chikombo. Saka toda kuti imi muite hunhu hwakanaka, mugara zvakanaka nemurume wenyu. Ndiye murume wenyu wamakada iye. Mane vana vaviri. Mukuru wachakura sei baba? Grade 3. Yato mhuri yato yakutokura iwe muchengetana mugara zvakanaka. Musanyengedzwe nevarume vevanhu ivavo kuti ndatengerwa foni ndaita sei, ndanzwa murume aitaura kuti ndinotomboshanda ndaenda uku ndatenderedzawo mari. Zviro zvamuri kuda izvo zvanokutengerai murume iye. Mugara zvakanaka nemurume wenyu. Zviri kunzwika? Baba, munozoya musi wa10. Handiti tichida kuti titume tsamba dzisaenda kwaari ikoko kuti nyaya yake yazvitongwa asipo. But panzi paridiwa mombe ngani? 5. Ezvo muri kugara 79. Kana zvamunoita imimi munosiya nhamba dzenyu tozokufonerai. Handiti tokufonerai, siyai nhamba dzenyu. Hatichaedza nepatinogona kuti mombe idzo dziuye.